Tinokutendai, tinokugamuchirai pa the Gospel Chariot channel, where we want to learn from the history, the life of Mwazha of Africa. Tinotenda Mwari nechipo cheupenyu chaari kupa muranda wake pamazuva anopedzisira, ari kurarama, ari kuchengetwa mupenyu mutano panguva ino. Nhasi musi wa 27 October 2024. Musi wa 25 akatena makore 106 years of age. Kureva kuti wakazvarwa mugore ra 1918 musi wa 25 October pa Holy Cross Mission kwaChirumanzu pedyo netown inonzi Mvuma. Tinotenda Mwari nekuchengetwa kwari kuitwa. Zvino tinoda kudzidza zvakaitika mugore ra 1931 kusvika pa 1935. Tinoona kuti muranda waMwari Mwazha wa Africa akatanga chikoro paKutenda Methodist School muChivu imomo. Mushure mekunge amai vake vatama kubva kunzvimbo yekwaChirumanzu, apo baba va muranda waMwari Mwazha wa Africa vakanga vashaika, vainzi Joseph Mugovera Mwazha. Vachisvika makwenda saizvozvo munjanja umo, vakararama saizvozvo. 1929 muranda waMwari Mwazha wa Africa achitanga kudzidziswa katekisimu nasekuru wake nyama yedenga, apo pavaidzidza kunamata munamato waishodi Jesu Kristu. Baba wedu ari kudenga, ngaribatwe nezita rako, umambo hwako ngahuye, kuda kwako ngakutwe panyika, zvichinda zvakadaro. Ari mwana mudiki kwazvo. He was 11 years of age, anga nemakore 11 bedzi, asi akanga ava kutogona kuverenga, akanga ava kugona kunyora, akanga ava kugona kupindura mibvunzo ine chekuita neshoko raMwari, kududzira kuti muranda waMwari wakatanga nhau dzekunzwisisa kuti kudenga kuna Mwari naJesu Kristu mambo wedu somusununguri wedu uriko pamakore achiri mwana muduku kwazvo. Nokuti panguva yazvino hurumende inoti adolescent age is 10 to 14, but infants 0 to 14 years. Kureva kuti tinotarisa nokuona kuti even adolescent mwana andosvika ku 24 years ari paadolescent age, but muranda waMwari akanga ane 11 years dzekuzvarwa, uye zivai kuti nokunzwisisa kuti akanga asati atanga chikoro panguva iyi, asi wakanga apuwa njere dzokugona kunzwisisa shoko raMwari, bhaibheri, bhuku dzvene raMwari, rokugona kupindura mibvunzo ine chokuita neshoko raMwari. Akanga akugona kumuka chinamata mangwanani vasati vatanga mabasa, ava kugona kunamata vachindorara vachindovata nguva dzeusiku. At this very tender age, Mwari wakafamba naye kubva pazera rake duku kwake. 1931 achitanga chikoro chake pamasvaure standard 1, aiti kana zvamubata zvomweya musheni waMwari, zvamugara zvamuzadza, waigona kutsauka munzira achibva kuchikoro kana kuti achienda kuchikoro, waitsauka munzira onamata kuna Mwari, azadzwa nesimba ramudzimai. At that very tender age, he was now 13 years of age. Ari muchikoro vachinamata munamato waishe, aizadzwa namudzimai. Dzimwe nguri waikumbira kubuda panze, oenda kusango ondonamata, okumbira Mwari kuti zvaanoda, achitenda Mwari chipo cheupenyu, achikudza Mwari. Dzimwe nguva ari mumunda achisakura, aigona kusamapadza pasi, opfugama onamata kuna Mwari. Achiita mabasa pamba pamukova, wainamata Mwari. Tinodzidza zvizhinji panguva iyi, nokuti iko zvino vana vedu vatinozvara, munoona zvaakadzidziswa nasekuru nyama yedenga achiri mudiki, akanga ava kuzviita ava ega apa kukura kwake, zvekunamata Mwari, zvekurumbidza Mwari. Vana vedu vamazuva ano vari kuitwa exposed kuzvinhu zvisinei naMwari, ndo zviri kubva zvapinda mavari zvovazadza vova izvo. Vabereka vasisina nguva yekuti vanogara pasi navana vachiverenga bhaibheri, vanogara pasi vondorara usiku paya, vondovata, votora vana voimba nziyo, vonamata, vorumbidza Mwari. Vachimuka mangwanani vanoimba mapisarema, vanoimba nziyo kubva kuhimbo,
kubva kumachorus vanoimba vopfugama vorumbidza vonamata Mwari. Vabereki vari kungobuda vachitoenda kumabasa, vakanonoka kumabasa. Vabereki vari kubuda vachisiya vana nemamaids, vachidzoka usiku havana nguva, nemafoni akauya havana nguva. Asi panguva tinodzidza kuti muranda waMwari akanga achinzwisisa chinonzi kunamata. Kunyangwe ava kuenda kuchikoro ari ega munzira wainamata Mwari. Vana vedu tiri kuvadzidzisa negwara here, nokuti zvakaita mutungamiri ndozvakaita muteveri. Tinotora pana mutungamiri wedu NSP Mwazha weAfrica. Takadzidza kuti wakakura naMwari. Muchaona panext episode patichange tichitaura zvezvakaitika mugore ra1933 zvinopupura kuti wakanga atova neushamwari neukama bwakanaka pakati pake iye naMwari. Muranda waMwari Paul Mwazha weAfrica. Ngatidzidzisei vana kuda Mwari, ngatidzidzisei vana kunamata, ngatiroveredzerei vana vedu muzvinhu zvinoda Mwari, vakudze Mwari, vakure vaina Mwari, vakure vachibata mabasa aMwari, nokuti zvikange zvagadzikwa mavari pauzera hwechidiki hazvizombobuditswi, nokuti zvinenge zvadzika midzi, zvagadzira hwaro. Kunyangwe okura oenda kuchikoro unenge ainazvo zvaanenge achidzidziswa zvitsva zvinopesana nenzira yekunamata, zvinondokona kuenda compatible nezvaakaiswa maari pazera rake rechiduku. Unoona achiresist, achiramba zvinhu zvisi zvoumwari. But tikavasiya tisingakontrori media yavanoona, tisingakontrori zvavanoverenga, tisingakontrori zvavanotaura nevavanotamba navo, tisingavamanikidziri kuti vanamate vade Mwari, tinochema navo muzuva ramangwana, tinokura tichitambudzika navo. Tinenge toridza mhere pakukura kwavo, asi inenge yakatodeuka, haichagoni kuorera. Ngatisanganei muepisode inotevera patinenge tichitaura pamusoro pezvakaitika mugore ra1933 mukutumwa kumuranda waMwari St. Paul Mwazha weAfrica. God bless you. God bless his people. I thank you. Subscribe to our channel, The Gospel Chariot, on YouTube. Thank you very much. God bless you. God bless everyone.